What is rhythm? High definition television thing. Chibop bop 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 bop. Already. Pange panodiwa futi varume vataurire kutandikume mapatsvaga vaudze kuti avalume mari vandikomborere kuti ndipfume saka patinenge tatopuwa mugwasa mangoma ndina wandosesa kanda this time futi ndakageza kucheka ini ndinocheka kungereza usade kuya kuno mchida kundiyedza mumwe wena zvamizika ndamumedza nekuzuva rese futi ndinoswedza mangoma chimatedza ndini munhu wacho vachatoibaka kumaumbwe havasati vakotsira kuti paimbwe yovaken itoziva zvirawe mangoma arowe kuti putitirewe vamwe vese vachatoimba kumaumbwe havakotsere kuti ngoma dziimbwe yo isu tinoziva zvirawe ngoma dzangu kuti gadzirowe ndivataurire ndakati ndisikuganza vari kupanza ini ndiri kusenza vari kuda kutenza ndovabata muropa kuita kunge ndini kenza usikazive mangoma kuti andimbofenza zviri zvimashoko ndoita zvaiburutsa wakarara fote kona kokumutsa zvibhakira zvandinokusvitsa nemashoko ndopandati vachaimba kumaumbwe havasati vakotsera kuti paimbwe isu tinoziva kazvirawe zuva rese rega mangoma arowe ini nditauriwe vaimbe kumaumbwe ende hasati vakotsera vaudze mangoma ndiri kupotsera handisikumira inini ndovadhonzera itambo dzangu ndiri mambo kana ndikanotaura vanhu vafungira kuti ndinozvisapota usasaizwede kuti mangoma nabata basa muswe unopeta nyange sikanzi unomaka kana kuda kutuka ndendiro ndinosuka futi ndakaboka vataure ngoma dzandichengeta handimire ndinongopepeta vachaimba kumaumbwe vasati vakotsera kuti ngoma dziimbwe isu tinoziva kazvirawe saka vaudze ngoma dzangu dzirowe ndini nekuti ndiri nyanduri taridza zvangu rangu mbombori unorohwa nehana wana mumvuri ziva kuti ndozvandiri azimatiri nenge chinge munhu vabatwa vasikazive kuti handimbobatwa pamangoma ndiridori disaster vaudzi ini nyika ndiri rasta ndevasta vachaimba kumaumbwe kwete kunokumangoma kunodiwa varume vachanoimba kumaumbwe kwete kuti vauye kune vanhu vakuru chachibaba varova mazhaba ndaita futi mari yakareba ende vanonyeba ndazona machena kwankwakasviba kana ndikanobata pandabata ndisiye vaudze mangoma rega vati ndiziye panakatadza pese futi handizive ndokuti vandipomere vandinongedzere bati vachaimba kana tisipo vachaimba kana tafa isu makafa vaudze nguva yakareba tichitafa beki yava bigiliki monenjane chinja pananozvichinja kandimkoma asi pamwe vese muchanoimba ikoko ndoko enyu ndasileti vamwe vatoimba kumaumbwe chibabababa ndovataurira chokwadi vachaimba mangwana nasi ndini kusvika nasinasina chibababababa full bar and catering ndakatanga ndichivasimbisa zveconquering vanoona chibaba ndakura I was suffering but manje vari kuvona kuti still they are wondering zvandaita kunge ndabata mushonga vamwe vasikazive ndorova nemushonga mangoma ndinotonga sade kundisaiza muchida kutanga zvanza nechuchu pati kumabvuku yenda unovunza chuchu anokutaurira naitamba nabhobho ndopanokodza kuti ndanga ndina bhuchu saka ndizirutu zvibaba ndiri mustraight I bet mwari vari great zvandaita vamwe vakugaira isheti high definition